2 Kings chapter 8. So it's coming from the book of 2 Kings chapter 8. Madzimambo echipiri kubva pachapter 8. It's one of my favorite scriptures. So the Shunammite land restored. Now Elisha said to the woman whose son he had restored to life, "Go away with your family and stay for a while wherever you can, because the Lord had decreed a famine in the land that will last 7 years." The woman proceeded to do so as the man of God said. She and her family went away and stayed in the land of the Philistines. At the end of 7 years, she came back from the land of the Philistines, went back to the king to beg for her house and her land. The king was talking to Gehazi, the servant of the man of God, and he said, "Tell me about all the great things Elisha did." Just as Gehazi was telling the king how Elisha had restored the dead to life, and the woman whose son had been brought back to life came to beg for a house and a land. And Gehazi said, "This is the woman, my lord, the king, and this is a son whom Elisha restored to life." The king asked the woman about it, and she told him. Then he assigned an official to her case and said to him, "Give back everything that belonged to her, including the income from the land, since the day she left the country." Father, we thank you. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. My Miaradzo Gore, may the good Lord bless you. So happy to see you online. Sister Eva Nice Gatawa, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Yandi na nas inya eneche kuita ne restoration kana kuti dzoreredzo. Pana amai vakabva munyika yavaigara under the prophetic instruction. Munhu waMwari ataura nawo. There was famine in the land. Yakaita makore anokwana kuita 7. So amai ava ndokubva vabuda vakanogara kunzvimbo yevaFilistia. So she came back kuna mambo. Vakadzoka vachida kuti vataure pamusoro pemba yavo uye neland yavanga vasiya to be restored back to her. But patiro andibata ndepekuti zvanzi vakasvika mumba panguva yekuti mambo vaitaura naGehazi. Mambo vaibvunza Gehazi pamusoro peminana mizhinji yakaitwa nemunhu waMwari prophet Elisha. So Gehazi, as the servant of the man of God, waiziva zvese zvazvaitika, so he was explaining to the king. But mai pavanosvika mumba, vanosvika the time when Gehazi was telling the king about the dead boy who was restored back to life. Mukomana akadzorwa kuupenyu. Mukomana angafa, mwana weshirikadzi, mwana womukadzi wemuShunemu was restored back to life. So mambo vari kukurukura nyaya iyoyi naGehazi mumba. Amai ava ndopa vanobva vasvika. Zvinoita sekunge tingashandizire kuti coincidence kuti nhau yemwana komana ana amai ava ndo iri kutaurwa pakati pamambo naGehazi. Ipapo ndo time inosvika amai ava mumba pachitaurwa nhau ine chekuita nemwana komana wavo. So vachingopinda zvanzi Gehazi unoti kuna mambo, "Ava ndiwo amai vana ndichitaura, uyu ndiye mwana anga akafa akanamatirwa nemunhu waMwari and he came back to life." Zvanzi then an official was appointed kuti abatsire amai ava kuti vawane land yavo uye kuti vawane imba yavo. Anointed Desire, how are you doing, my brother? So happy to see you online. God bless you. So mai vanosvika mumba, Elijah achitaura naGehazi pamusoro pemwana komana wavauya naye akanamatirwa naElisha afa and he came back to life. That inoita sekunge coincidence, but there is a teaching there we need to understand. Melo dear, welcome. God bless you. Patinouya pamberi pamambo, patinouya pamberi paJehovha with request, with prayers, pane chinhu chinofanirwa kunge chiripo besides kutaura bedzi, something tangible, chinobatika kana kuti chinooneka
chine chirevo kana kuti chinoreva kana chinotsigira zvatiri kureva. Mukaenda kumataredzi mhosva vanoda chinhu chinonzi evidence. Nyaya is not enough kana pasina umboo. So nyaya haitongwe nokuti yataurwa. Nyaya inotongeka nekuda kwekuti pane evidence, umboo unotsigira nyaya iripo. So in the courts or in the presence of God, tinouya tiine zvichemo, tinouya tiine nyaya dzedu. But nyaya haisiriyo ingaite kuti Mwari vatadze kugadzirisa eni nyaya vanogadzirisa. But hepano pane nyaya, the real drive kuti nyaya ichigadziriswa, the evidence that is attached to the request or to the case. Mambo vari kutaura naGehazi concerning nhau yemwana akafa akamuka anamatirwa naElisha. Amai ava ndokubva vapinda vaine mwana iyeyo asi vaine chichemo kana kuti nyaya dzavo. Kuti vachingopinda mupresence yamambo hachisi chichemo chakatanga kutaurwa nezvacho. Pakatanga kutaurwa kuti ava ndivo amai. Gehazi ari kunongedzera kuti ava ndivo amai, uyu ndiye mwana anga akafa akanamatirwa nemunhu waMwari and he came back to life. So mu presence ya mambo hamuna kutanga mataurwa chichemo, hamuna kutanga mataurwa request ya amai ava. Asi kuti pakatanga panongedzerwa, pakatanga pataurwa kuti uyu ndiye mwana, ava ndivo amai vacho. So to the king, nyaya yakatanga kusvika muna mambo evidence yenyaya yagara ichitaurwa naGehazi. Mufunge pathrone yaJehovha pane nyaya dzinokurukurwa dzekuti paunouya nenyaya yako, it must be inofanirwa kunge iri connected kana kuti ive part of the evidence yenyaya yagara iri kutotaurwa kare. Alright, ndedzipi nyaya dzinotaurwa pathrone yaJehovha? Shoko raMwari, Mwari muranda weshoko rake, shoko raMwari. Mwari kana varituma haridzokere kwavari risina kuzadzikisa chavaritumira. So Mwari vanoresponda, Mwari vanopindura maringe shoko ravo kana kuti through the word. Remember, Jesus is seated on the right hand of the Father, and Jesus is also the word. In the beginning was the word was with God, and the word was God, and the word became flesh, talking about Jesus. So Jesus is a person, and Jesus is also the word. So when God is answering us, is answering you, he answers us through the word, which means zviri muword zvinofanirwa kuoneka iri evidence pamunhu. Okay, Matthew chapter 6 verse 6 inoti kana maakunyengetera pindai pakavanda, and the God who sees will reward you. I'll read Matthew chapter 6 verse 6 is teaching about prayer. When you pray, go into your room, close the door, pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. So the answering now, it is connected to what God sees. You are praying, and God sees what is done in secret, which means zvinoitwa zvinotsigira zviri kutaurwa kuti pave nemhinduro panyaya zviri kutaurwa. When you pray, pindai pakavanda muvhare door. Actually, it's not talking about the physical door. Pindai pakavanda muvhare door. Kana mavhara door, the God who sees what you do in secret will reward you. So mashoko ese anova accompanied ne evidence, kana kuti ne action, ne zvito, ne kuita, kunode na denga, kuti responde positively to the request yaunzwa pa throne. Sa picture yatinayo ya amaya vari kuuya nechichemo, vauya to the right king, vauya nenyaya yavo inogadziswa namambo iyeyo. Asi mu kingdom mumba, mu palace, mumba mamambo, mune nyaya yagara iri kukurukurwa. Sachaitika ndechekuti nyaya iri kutaurwa
haina kugumira pakungova nyaya, yakabva yava neevidence nekuda kwekuti kuna amai vapinda in the presence of the king vaine mwanakomana wavo anga ndiye ari kutaurwa pakati paGehazi namambo kuti kune mwana akanamatirwa nemunhu waMwari anga akafa and he came back to life. So vachingopinda Gehazi ndokubva ati mambo, ava ndivo amai, uyu ndiye mwana. Havasati vataura but vari kunongedzerwa kureva kuti the evidence, umboo hunofanirwa kuenda pamberi paJehovha. Mashoko asati asvika, munhu asati ataura chichemo, but pane zvinooneka pamunhu zvinodenha denga kuti munhu aonekwe kunzi anokodzera kuitirwa izvi, anokodzera kuitirwa izvi nekuda kwekuti honai zvaari kuita. So muupenyu hwedu, mukurarama kwedu, tine zvinonongedzereka spiritually zvinoonekwa nedenga nevatumwa nengirozi, zvekuti munhu paanouya neprayer request yake pamberi pethrone yaJehovha, pane evidence, pane zvinonongedzerwa kuti honai izvi zvaari kuita izvi, honai izvi zvaanoshuwira izvi, honai mararamiro aanoita baba. Nokuti nzwa baba, ukatendeseka muzvishoma, Mwari vanokutrusta nezvizhinji. Zvinoti life yako muzvishoma imomo uchichemera zvizhinji inotova evidence yekuti kana zvizhinji zvavapo achaitei, nokuti sofa muzvishoma zvirimo ane zvaari kuita zvinonongedzereka kuti pazvishoma zviripo he's taking care of orphans, pazvishoma zviripo he's blessing others, pazvishoma zviripo he's changing other people's lives, pazvishoma zviripo ane a drive, a heart towards the well-being of others. So paunouya with a request pamberi paJehovha for something big, mashoko ezvikuru Mwari vanozvigona zvikuru kuzviita, but pane zvinotarisika nekunongedzerwa nezvinooneka when you stand in the presence of God. Ipapa ndofunga vazhinji tinenge taakuzvibvunza kana kuti taakuzvitarisa kuti denga parinonditarisa ndichipa a prayer request zvichemo zvandinazvo rinoonei. Nokuti nyaya iyi haifanirwi kungova mashoko bedzi, but there must be a tangible evidence that will accompany the request for the answer to be released. Uri kuitei mune ranhasi, nokuti une chichemo chekuti mune ramangwana dai Mwari vaita zvakati, dai Mwari vakudza basa rangu, dai Mwari vandisimbisa, dai Mwari vandichengeta, dai Mwari vandiitira zvakati. But denga rikatarisa pauri today rinoonei chii chinogona kunongedzerwa, chinogona kunzi nevatumwa kuti baba dai marangarira munhu uyu, ona izvi baba dai marangarira munhu uyu, baba dai basa remurume uyu rakura, basa ramai dai rakura, tarisai vision yaainayo, tarisai project yaari kuita pazvishoma zvaainazvo, tarisai heart or his heart towards the well-being of others. Saying kutaura pamusoro pe the well-being of others, ukatarisa the model of prayer inotaura ichitiwo our Father who art in heaven, give us today our daily bread. Izwi rekuti our rinongoreva kuti baba vedu, our bread chingwa chedu, kureva kuti mu model yekunamata makabviswa kuva selfish. Because when God is about, kana Mwari vachida kupindura vanhu vazhinji, vanogona kupindura munhu mumwe chete. Mwari vakada kuitira zvinhu kuvanhu vakawanda, vanogona kuchiisa pane mumwe chete anogona kuva a channel to bless those people. Mwari vakada kupa vanhu mabasa, vanogona kupa munhu mumwe chete a vision yekuti akadrive vision iyoyo vanhu vazhinji vachauya kuzoshanda mabasa pavision iyoyo. So zvoreva kuti a selfish heart or a selfish motive is not of God. Ndo chinhu chaunofanirwa kutanga kurwa nacho mukati meupenyu hwako, chiregere kuva evidence pathrone yaJehovha kuti munhu uyu kuchema hake nekuda kuitirwa, but zvinenge zvaitwa zvese nenyasha dzese neblessing yese ikauya inongogumira paari. It won't reach out to others. Don't be a blockage. Iva a system that God can trust to supply or to bless people through you. Be a channel, a carrier of blessing. We are blessed
to be a blessing to others. So when you are a blockage, or somebody are so selfish or self-centered, unopa evidence pamberi petroni ya Jehovah kuti zvaanochemera nekuda, there is no need for that. Zvizhinji zvaanoda nezvakawanda zvaanochemera zvikadururwa paari, still vanhu vanoramba vachichema vakawanda. Inzwa kuti pane kumwe kuchema kwevazhinji kwekuti Mwari vanokunyaradza kuburikidza nekuropafadza mumwe munhu mumwe chete. Pane kuchema kwevazhinji zvichida kumhuri kwaunobva, kudzinza rekwaunobva, kune vana vakasiyiwa variko, zvichida kune nherera, zvichida kune hama dzinoshaya dzizhinji. Mwari vakafunga kupukuta misodzi yevanhu vazhinji ivavo. Can God trust you to be a vessel that can be used to reach out to others? Pauri pane evidence, pane zvinooneka here, une zvawakamboita kana zvauri kuita zvinongodena denga nekutaridza denga kuti uyu ndiye munhu anofanirwa kurangarirwa naMwari, nekuda kwekuti mukushayiwa kwake kana kuti muzvishoma zvaainazvo, look at how she or he is reaching out to change other people's lives. Iva somebody anodeserve usati wataura chichemo chako, nekuda kwekuti pauri pane evidence, pane zvinonongedzereka, pane zvinooneka, pane zvinomuvha nekudenha denga kuti we need to do something good for this man. Why? Because he is an answer to the lives of many. Your life ngaitakure evidence. It reminds me the book of Ruth. Ruth achiuya ku Bethlehem. Pane chakatanga kusvika ku Bethlehem Ruth asati asvika. Character yake. Chokuti nhau yekuroorwa kwa Ruth ku Bethlehem yakanaka, vazhinji tinoyemura tinoida. But there was a key ine chekuita. I'll read Ruth chapter 2 verse 11, and the Bible reads, Boaz replied, I have been told all that you have done for your mother-in-law since the death of your husband. I have been told what you have done for your mother-in-law since the death of your husband. How you left your father and your mother homeland and came to live with the people you did not know before. May the Lord repay you for what you have done, not for your request, but Boaz uttered a prophetic word. May the Lord repay you for what you have done. Apa asatarorwa ari kushanda mumunda maBoaz, but Boaz akati Mwari ngavakuropafadze nekuda kwekuti tine record yatakanzwa yeunhu hwako, yecharacter yakanaka, yezvawakaita, what you have done for your mother-in-law since the death of your husband. Toda taure chimwe chinhu panapa. Ukama hwaRuth naNaomi amwene wake, nyangwe mukufirwa kuti murume wake anga afa, wakaramba huri intact. Akaramba ari a blessing to a mother-in-law. And the record ndobva yaita reach out to many. So that Boaz asati aona Ruth, akatanga anzwa pamusoro pa Ruth, pane evidence yekuti there is a good woman there. Mabatiro awakaita amwene wako pakafa murume wako, zvoreva kuti character inogona kuchinja. Let's say murume wako afa, unotsona kuti ukama naamwene hapasisina. You can live anyhow. You can do whatever that can please you. And you can choose not to respect her anymore. But uizvanzi nyangwe amwene wako vanga vafa, but you showed a good character, a good heart pawanga wafirwa nemurume wako towards your mother-in-law. So the report of a good woman, the report of a good character reached Bethlehem before Ruth came to Bethlehem. Saka paanozoya mumunda woshanda wodine kudini yaingova nyaya yekuti already she is a good woman.
Hakuna munhu asingade kuroora munhu ane unhu hwakanaka. Hakuna asingade kuroora munhu akadzikama, munhu anoshanda nesimba, ane a good character. So since the death of your husband, takanzwa mabatiro awakaita amwene wako. Nekuti vanhu vanogona kuchinja mabatiro avanoita amwene kana murume wachafa. Kana aripo zvichida vanongati kuti aiwa ari kunyengerera pane relationship iripo, ari kugara nemwana wawo. Kana murume afa munhu anogona kuti no, I'll quit, I'll just go my way, siyana ineni. But nyangwe murume angafa akati, mother, I'm going to look for work so that muwane chekudya tigare tese tichengeteke pano. So paanopinda muBethlehem physically already akapinda kare iri message concerning a character, concerning a heart towards a mother-in-law. Nyangwa anga afirwa nemurume. There is evidence that always accompany a prayer request ingaunzwe nemunhu before the throne of the Lord. There is evidence, your life evidence, your character evidence. Pese paunouya pamberi pe throne ya Jehovah, pese paunouya ne request, already pane chinhu chatotanga kuuya usati wasvika. Your character evidence. The way you live among people evidence. People of God hear me very well. People of God hear me very well. Amai vari kuuya ava vane chichemo chavainacho. Amai vari kuuya ava vane chichemo chavainacho. Asi nyangwe vane chichemo chavainacho vasati vachitaura, there was a character. Pane nyaya yanga yaitika. Ende ndinofara kuti mai ava vakabva vasvika in the presence of the king vachifamba nemwanakomana wavo. Kufamba nemwanakomana is a picture of the church inoramba yakabata pashoko raMwari. Amai ava ichurch, amai ava mutendi, amai ava ibeliever iri kuuya pamberi pechigaro chaJehovah, kwete nechichemo bedzi, but vaine mwanakomana. Kereke ina Jesu, kereke ine shoko. So munhu paanouya pamberi paMwari anouya aine shoko raMwari. Okay, let me download it this way. Amai pavauya pamberi pamambo vakabata mwanakomana. Amai, she's a shadow picture of the church. Sei ndichidaro, Jesu ndiye murume, kereke ndiye mukadzi wa Jesu. So mukadzi anofananidzwa nekereke. So amai ava ichurch, amai ava mutendi ndi believer. Auya pamberi pamambo aine chichemo asi akabata mwanakomana. Mwanakomana akafa akamuka, anova a picture of Jesus. So that's the church walking with Jesus. Or that's the church walking with the word. So mambo nyaya vagara vachitaura ndeye mwanakomana kwete ya amai ava. But not amai ava varopafadzwe vapiwe restoration inhawe yekuti vauya nemwanakomana. Mwanakomana ndiye Jesu, kureva kuti God answers us through his word. For Jesus is the word. Saka amai pavakauya vakabata mwanakomana, ichechi yauya yakabata shoko. Saka Mwari vane nyaya yavagara vachitaura, mambo vane nyaya yavagara vachitaura naGehazi. Ipi yemwanakomana, ipi yeshoko. Kureva kuti chinodenha denga evidence yekurarama kwako maringe shoko than mashoko auchataura. I will repeat again. Shadenha mambo to restore back a land and a house kumukadzi uyu inyaya mwanakomana yavanga vachitaura yava ne-evidence iri tangible, which means patinouya pamberi pethrone pechigaro chaJehovha tine zvichemo, Mwari vanotarisa Kristu watiinaye. Saka iye achiti kana maakukumbira mzita rangu. So that's why shoko richiti greater is the one inside than the one in the world. Kureva kuti patinouya pamberi paJehovha usati wataura chichemo nezvimwe zvese, Jesus in you, the word in you. So mai avauya vakabata shoko, vauya vakabata mwanakomana. People of God hear me very well. Usati waunza chichemo une nyaya dzako dzakauya kare. Une nyaya dzako dzinongobva nofano tungamira. Une hunhu hwako hunoda kutengesa uri pamberi. Okay, Luke chapter 19. Luke chapter 19. Murumano ndi Zakeyo. Chakapa Jesu kuti ati kuna Zakeyo,
buruka nekukasika tiende kumba kwako. Hurry down. Buruka nekukasika tiende kumba kwako. Nekuda kwakuti Zakeo aingoda kuona Jesu. So pavakatoonana Jesu aifanira kuziva kuti murume chaari kuda kungondoona bedzi. But Jesu ndokubva ati kuna Zakeo, hurry down. Dzika nekukasika. Ndoda kuenda newe kumba kwako. Inhau yekuti Zakeo paakamhanya akandokwira mumuti wemuonde, anga ari mukarekta kwete mumuti. Why? Nekuda kwokuti muonde, kana kuti maonde, we all know maonde ane masvosve mukati, kunze anenge akanaka akatsvukira. So Zakeo paakandokwira mumuonde achida kuona Jesu, Jesu chaatanga kuona haasi Zakeo mumuonde, asi kuti aona zvazvinoreva kuti munhu kana ari kuno kunze ari panze anenge akanaka kwazvo achida kundoona, but mukati make, mukati memba yake is so corrupt, ane mari dzevanhu dzaakatora. Saka Jesu unoti kuna Zakeo, buruka tiende kumba kwako. Why? Nokuti nyaya yako haisi panze, nyaya yako iri mukati. So paakakwira mumuti womuonde anga ari mukarekta. So pese patinopinda muprayer tichipa chichemo nekunamata kuna Mwari, chinotanga kuonekwa, chinotanga kunzwika, chinotanga kunongedzereka is the character of the one praying. The lifestyle of the one praying. The mindset of the one praying. The desires of the one praying. Kureva kuti hakuna nyaya Mwari yavanotadza pazvichemo zvese zvinounzwa nevanhu. Asi kune vanhu vanogona kutadzisa Mwari kuti vaite zvinhu zvavanogona. That's why Jesu akati kuna Zakeo, buruka tiende kumba. Kuti nyaya yako haisi pano, nyaya yako haisi panze. I need to change you from inside. Why? Nokuti inside wakakuvara. Inside you are so corrupt. So mai vakauya kuna mambo vaine chichemo, but nyaya yakatanga kutaurwa hatisi chichemo chavo. Pane zvakatanga kunongedzerwa zvakazolidha kuti zvichemo dambudziko ravainaro rigadziriswe. Njindoro Motousha, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. My Jojonya Utore, you're welcome. May the good Lord bless you. So this morning hama dzangu ndikutaura pamusoro pechinhu chandinoti evidence. Mufunge mukurarama kwedu pane evidence neumbo yemararamiro nezvatinoita zvinofanira kutungamira pamberi pedu when we stand to pray or when we come with a request before the throne of the Most High God. The God who sees, Mwari vanoona, will reward you. So the reward is connected to what we do more than what we say. Yeah, let me put it that way. The reward or the answer is connected to what we do more than what we say in prayer. The reward is connected to what we do more than what we say in prayer. Why? Look Matthew 6:6 yet. The God who sees what you do, yet you are praying. It was supposed to say, the God who hears what you say. But the scripture is saying, the God who sees will reward you. So the reward is connected to what God sees. Charles Chinyaza, may the good Lord bless you. Brian Hotspot Mafua, thank you so much for tuning in. So restoration, kudzoredzwa kwemunda neland kunamaya inhau yekuti vapinda in the presence of the king, vakabata mwanakomana wavo, aiva evidence to the story yanga ichikurukurwa pakati peGehazi namambo. So nyaya iripo ndeye kufamba neshoko, nyaya iripo ndeye kurarama zviri mushoko, nyaya iripo ndeye kusava selfish, nyaya iripo ndeye kuva a good person. Wenda uri kuMoab, Saruth wafirwa nemurume, but remember kuti vanhu vanotaura, vanhu vanoona.
Report yakatravela ikandosvika kuBethlehem. Boaz ndokubva anzwa. Ndofunga chinopa Boaz kumirira kusarora achimirira mumwe munhu. Inyaya yekuti akanyatsoona kuti pane mukadzi ari kuuya kunoku, pane mukadzi ari right. Wandanzwa nezvake nyangwe ndisati ndamuona. People of God, hear me very well. Are you a channel that God can use to bless others, or else you are a blockage to what God is about to do to many people through you? Usakonzera denga kuti risiyane nezvako nekuda kwekuti you are a blockage paplani yaMwari yavanoda kuti vashande newe to reach out to others. Be a blessing to people. Be a blessing to your generation. Be a channel, a vessel that God can use to bless others. Famba ne-evidence. Rarama upenyu unocreate umbowo pamberi pethrone yaJehovha. Matthew 6:6 kana yati, the God who sees will reward you. It reminds me, ameno kana pane mwana anogona kundipupurira kuti pane nguva yekuti une zvinhu zvausina kubvira wapindira muprayer ukanamata zvawaidesire nekuda Mwari zvavakaita kana Mwari zvavakakuitira. Vakazviita sei usina kupinda muprayer uchinopa request? The God who sees. So kune zvinogona kuonekwa kuti zvatinoita is part of prayer. Kune zvaunoita zvinomira pamberi pethrone yaJehovha. Kune pfungwa yauinayo, vision. Kune shungu dzauinadzo, chishuwo, madesires, zvinomira pamberi paJehovha as a prayer request. Saka uchiona kuti pane imwe nguva yekuti une zvausina kupindira muprayer, zvawaishuwira nekuda Mwari zvavakapindura kana kuti Mwari zvavakagadzirisa. That shows the scripture here is right, is correct. The God who sees. So that what you do is part of prayer. Your character is a prayer request. Une zvaunototsvaka nekudena muupenyu nekuda kwemararamiro aunoita. I don't know kana pane munhu unogona kundipupurirawo saizvozvo kuti kune zvinhu muupenyu zvakaitwa naMwari pane nguva yekuti usina kupinda muprayer kupfugama kuchema kuti Ishe ndiri kuda zvakati muupenyu. Mwari vanozviona, Mwari vozvigadzirisa usina kubvira waenda kuprayer. I'm not saying praying is bad, but I'm saying character is prayer. Shungu dzako, your desires also, they are part of prayer. Your mindset is part of prayer. Your desire, shungu dziri mauri, is part of prayer. So chona neimwe nguva usina kupinda muprayer concerning something that you desire, God already connects you to that, or God blesses you in such a way kuti zvinizo zvizadzikiswe. That's true, my nyamunda. There are things that God have answered us. Tine zvinhu zvokuti Mwari vakatipindura muzvinhu izvozvo muarea idzodzo, kwete nokuti takanyengetera, but nokuti vanonzvera moyo, vanoona, vanoziva. Ruth zvanhu naBoaz, ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako pakafa murume wako. Kuda kuti mabatiro awaita amwene murume asati afa haasi parekodha, haasi kutaurwa nezvavo waida, kuti zviri obvious kuti as long murume aripo amwene unotoziva kuti ndimama ndaamai. But kana murume afa, vazhinji they tend to change. But zvanzi mabatiro awakaita amwene kuda kuti kune a character iri unique, iri special yawakashowa even in hard times. Do you know that when things are tough or hard, sometimes people they live anyhow. Vachingoti chero zvataita, chero tararama, chero because zvina zvina kumira mushe.
those are the times anogona kunge achitariswa kuti hongu zvakaoma but anoramba achinamata Mwari, hongu zvakaoma but anoramba achiita zvinotaura shoko raMwari. Pane nguva yekuti somebody will give out of abundance, isiri a drive yekuti ane tsitsi nekubatsira ane pfungwa yekuhopa, but nekuti zvakangowandawo ari kungofunga kuti let him just do it. Kugoita pfungwa yekuti the drive is behind kurwadzirwa upenyu hwemumwe munhu. Those are two different scenarios. Mabatiro awakaita amwene wako since the death of husband. Zvoreva kuti kune mamwe mabatiro anogona kuitwa nemunhu murume asati ashaya, iwayo haana kutariswa. Kurati there is a level, kana kuti pane a situation yaigona kukupushira kumadziro kuti uite anyhow zvaunoda zvaunofunga, but wakaramba uri well disciplined, une respect and honor kuna amwene wako, even murume wako angafa. That report reached Bethlehem. Boaz akainzwa. Ufunge kune vanhu vanogona kunge vachinzwa dzimwe nyaya dzaunofungidzira kuti vasati vanzwa. So pamberi paJehovha hakuna nyaya yakavanzika dzinosvika. Mozoonekwa mamuprayer muchichemera zvizhinji, yeti pazvishoma pane pride, pazvishoma pane kutsvinya, pazvishoma pane kudada, pazvishoma pane kusava nemoyo nevamwe, then you cry for more. Obviously your cry haisi nyaya, but your character inobloka, inova evidence yekuti uyu hazviite kuti aitirwe nekuda kwekuti muzvishoma zvaanoitirwa, this is how he handles people. People of God, hear me very well. Prayer is accompanied with evidence. Prayer request yega inova accompanied with evidence. What's your heart towards others? When you pray for greater blessing, for greater favor, check how you live with people, even munguva yekuti hauna zvizhinji. Reganchanse izwi rekuti simple. Simple izwi rinoshandiswa kuti pazviripo zvishoma zvinodetermine zvakare zvinotaura prophetically kuti kana zviri zvizhinji zvinofamba sei. Life yako nhasi mukuoma kweupenyu nekunetsa kwezvinhu mukushaya ikoko is simple or a prophetic message ye life yako in the future. Do evidence ziri kuuya pamberi pethrone yaJehovha kuti pazviviri une chawakaita, pazvishoma une chawakaita. Saka unochemera zvizhinji, you are a sample already yekuti muzvizhinji ungaitei kana muzvishoma wakaita izvi. Ruth, takanzwa mabatiro awakaita amwene wako since the death of your husband. Mu time ye pain, she remained a person of good character, of better understanding. Akarelate nekugarisana naamwene wake mune zvakanaka even mukushaya kwake murume. So amai pavanosvika nemwana wavo in the presence of the king, apatange pataronza amai mainge nekudii, nyaya iri mumba ndinotanga yataurwa. Kurati nyaya yekutanga evidence kuti ava ndiwo amai, uyu ndiye mwana wacho. Mai vozopiwa a privilege and opportunity yekuti vataure nyaya yavo. Uye nyaya yavo haicharambwa. Why? Nekuda kwekuti vauya nezvagamuchirwa, vauya nezvine interest namambo already in the throne or in the palace of the king. Mangwanana na hama dzangu, you are a prophet of your own life. I am a prophet of my own life. I know myself very well. Area need that improvement. Area need that improvement. Area yandinofanirwa kugadzirisa. Ndisati ndava nerequest nechichemo pamberi paJehovha. My character is part of the evidence inoprova kuti I deserve or I don't.
So improvement haibve kuna Mwari, improvement inobva kwandiri, so that God can answer me in a way that I desire. Sister Barbara Kureva, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. You're welcome. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Girls, unoti kuna mambo, this is the mother and this is the boy. Mai vanozotaura nyaya yavo, request yavo, restoration yavari kuda. But nekuda kwekuti mai vauya mupresence ya mambo vane mwanakomana anga akafa akamuka. That's the picture. Nyaya yavo yakafanana pakuti amai avari kuda kudzorerwa munda wavo. Uyu mwana wavo akabata akadzorerwa back to life. Zvoreva kuti your character itori a shadow picture ye answer yauri kutsvaka. Nekuti mwana wavakabata nekumwe kutaura restoration yavakabata nekuda kwekuti mwana akambofa. Elisha prayed on him ndokubva amuka. So vakabata restoration, vauya nechichemo cherestoration. Zvoreva kuti character is part of the message yavari kuda kuririsa to the king. Wavakabata evidence yezvavari kutsvaka kuti mambo aite. Nekuti already vakabata zvavakaitirwa kuti mwana wavo akafa akamuka. Vauya kuna mambo kuti vaitirwe kudzorerwa munda wavo, kudzorerwa imba yavo. So vakabata restoration as a person, uye vane mashoko restoration. People of God, hear me very well. Iwe pachako uri evidence yekuti zvinoitwa here kana kuti hazviite. Nyaya haisi yekuti Mwari vanozvigona here, nyaya ndeyekuti Mwari vane simba vanogona. But the blockage yekuti Mwari vaite sekunge havagone kana kuti havazviite kwauri, the character of the person praying. Your lifestyle is part of the evidence inoenda pamberi pethrone. That's why ndataura pamusoro pemunhu unonzi Zakeo, kuti mumutima akakwira ndo makaita kuti Jesu ati handeikumba. Chokwadi chiripo, Zakeo waida kuona Jesu, chokuti Jesu paakangoona naZakeo, that was enough. But chinopa Jesu kuti ati kuna Zakeo handeikumba. Muti wakakwirwa naZakeo was a shadow picture of his character. He was corrupt. Anga ine mari dzevanhu, ane utsotsi zvaakaviga mumba inside. Saka Jesu paanoti buruka mumuti tiende kumba, ari kuti I know zvauri nekuda kwepauri. I know zvauri nekuda kwepauri. Pauri papa pamuti waura panongoreva self covering. Nokuti Adamu atadzira Mwari vakanotora mashizha emuonde akapfeka. Chaari kuvhara iye semunhu, but chiva achivharike chinoda kunatswa neropa. So Adamu avhara kunze, but inside atadzira Mwari. Saka Zakeo paanoita pamuonde ari kuvhara kunze nemashizha, but inside mumba make is so corrupt une mari dzevanhu. That's why Jesu akati handeikumba. Paanga ari yaingova evidence yezvaari. In natural terms, kana vanhu vachiita zvinhu nemunhu, zvichida munhu ari kuda kukwereta mari kubenki, ari kutora loan, kune zvibatiso zvinodiwa. Kuti kana takupa mari iyi une chii nechii, kuti nhamo unayo uri kutsvaka mari, but pane zvinhu zvaunofanirwa kunge uinazvo. Izvozvo zvikashayikwa, mari uchiida vanokunzvengesa havakupe. Zvanonzi zvibatiso zvinofanirwa kunge zviripo. Tiri kukupa mari iyi, but iwo unei zvauinazvo, in terms yekuti uchatadza kubhadhara loan yatakupa. Aiwa ndine mombe, aiwa ndine imba. Zvoreva kuti munhamo yako pane a request yezvinhu zviri kudiwa as evidence yekuti une nhamo, yes, but une zvimwe zvinhu zviri tangible zvinobatika, zvekuti kana zvatawirana zvarega kuita tichaenda pane zvizvi. The God who sees what you do in secret, not what you say, what you do. Yet the teaching concerns prayer. Matthew 6 verse 6. When you pray, the God who sees
also. The reward is connected to your character. Your reward is connected to the evidence that is on you, the way you live among people. So maine mwana wavo vakapinda mupresence yamambo, vasati vataura chichemo nenyaya yavo, kune nyaya dzaitaurwa mukati. Gehazi ndovati mambo ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Wauya nechichemo, wauya kuzonyengetera nekuchema nekudemba pamberi paMwari. Zvii zvinganongidzerwa pauri. You are a prophet of your life, I am a prophet of my life. Unotoona kuti kana pane dzimwe nyaya dzinonongedzerwa pandiri, I need to improve. I need the grace and the mercy of God for me to move on and do right things. Ndirigere kuva a blockage to the reward, to the blessing, or to the answers that concern my life. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakurwirei, Mwari wenyasha vakugonesei. Muswere munyasha. A blessed day to you. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Father, I pray for your blessing and your covering upon your people. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. Brother Vanessa, just say hello. Hello. God bless you. God bless you. Bye-bye. Bye-bye. Good day to you. God bless you. Good day to you. God bless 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 you. People of God. This is God. God bless you. God bless you. It's a Gideon Mutandwa. God bless you. No, God bless you. It's a Titichiweshe. God bless you. God bless you. It's a Barbara. God bless you. Barbara, God bless you. Charlie. God bless you. God bless you. Sam. God bless you. God bless you. Pauline. God bless you. Jolene, God bless you. God bless you, Jolene. Mwari vakuitire hama dzangu.